a DJ Mambo. But they know say you tough, you strong like Rambo. See, ukationa takachila na magenga. Taka isa zedu imindati takachena. Smart, ndora cho, rato mentena. Una yembe zedu semukaga takachena. Patoshika msoro unotema bawatema. Saba rati takurema. Haizi wovio nyarara zwako usachema. Sapapu kaningori kiko, kungepena. Mambo, tapinda machena. We got the keys, hapana nongena. Getoresera barati, marema. Vunza baseball pamkwena. So me tell atinga tambe ne basa hari Mr. Ready now chero vakasasa Mambo idzingoma ndatitaka pasa chedu to vakwadza imi pasa song but feel real so me hard feed them gone we talk to them now we not afraid of them me say shot in at them yet if them dead me no care I'm Mr. Ready now in a tanzo me no play me say what chili I must change imi ndati ndizo zvazviri kuuya ngowera kana musi wechpiri kuimba ngoma ready now toitambiri ontenda nemutupo maita sambiri kusiya vese vachikwenya munyaviri kusiya vese vachibudawo zvimasiriri saka ndiri piripiri ndiri chili listen it's gumarkatanga wasketena saka Mr. Ready ndakazara namabhazi chankungosvika ndavabatawo mapasi ndavapisa kuita unge nyana mutyasi kuita unge moto ndinobvira kuwataka unge ningidza vadira hundo yatotanga vachamira ndasvika ndina mambo saka mumwe tomugura somi toripinda damatactics taimba ngoma venu vachamira papi goma ratotatamuka kunge elastic haritezve kumhanya mambo harisi plastic taripinda samachinda hari Mr. Ready ngoma tadzebeka muwinda saka ndina mambo ndavavudza takasimba mandimba goma ndarimba mumwe ndomusi attacking atozvimba changu ini chete ndakazvarirwa kuimba kutonetsa kuita unge ngoma riya rinonzi rashontimba tagging handivareve nezvibhagera vangazodzorera vakasara mambo achizvifonera distova 2 kuita kuvama Ready now, ativa rove nezvibhagera tovapa 1 kick negotiti akamuka pari trick so temaliku youths ava vaita vadigre kavambokura zvino imi vari vic so me say 1 kick to the boy 1 kick Mambo we made them with the 1 kick you again 1 kick to the boy 1 kick tagging 99 saka gaga kaiteshike pamba pano tini mkwashe pano ndavya kuzorora pano batayi imi vana tano tingarumwa imidzika sara dzavangano zviri kuchapdere zviri kuspakere chane muri kusubscribe here tagging yes sir tagging Macasson beat Sparta boy are Mr. Ready tagging 9 makambo kutura listen takambo kotora sekuti vanhu vakamirawo kotora nesingonetsa kana jurawo ukotora sekuti uri mupenyu chifamba unovunzwa cameraman wirri paiko pamakotora mamutsa vanhu mumaraini mutonzi munhu rwara muri chigula 9 chestupisa samafuta rimpani kasi boys ndakumhanya bani so kanopera sei kachikosoro kanitanda kanzimba kachikosoro kanigura majonyi kachikosoro kanivhara mafenyu kachikosoro nai kanopera seiko kachikosoro kanitanda kanzimba kachikosoro kanigura majonyi kachikosoro kanivhara mafenyu kachikosoro amino posaidzi dzavhara kutifa aunatsoona unoona pakatitsva ndakanzwa kakwadza wazhinji pavha inzwa Ready now zandakakaita ndakakamwira 1 bhodhoro reblo ndichifunga kuti ndichaona gai zvava clear ndakanzwa achiputika manyuclear ndichiita here sendifambira kachikosoro kanitanda kanisiya ndaita dololo zino yangova ololo tagging so as on me say but feel real hard for them talk to them now we not afraid of them I shot in at them hate them me no care I'm Mr. Ready now in a tango we no play but feel real man hard for them when we talk to them now we not afraid of them me say shot in at them hate them me no care I'm Mr. Ready now in a tango me no play soul me not so me soul no just to get money can't buy life marry I ban soul I'm Mr. Ready now me not so me soul talk to them now me not so me soul me say one God me know me not know another me say give them feel life to the oh my father me say life face other things follow me brother me say calculate the thing you will get the and that's all I don't money speech your money with your money bro we
can't do that cause as you see bo DJ Mambo would rather go tisingapere chinozomboshura so senini zvangu andiudzirwe mulife mangu senini zvangu ndeta zvangu zvoda moyo wangu mino meeting ndikuziva kazvinhu zvangu saka ndisiyei ndingoita tonpang sesusu zvedu toita zvedu zvoda moyo wedu sesusu zvedu toita zvedu zvoda moyo wedu we know we think tikuziva kazvinhu zvedu saka tisiyei ndingoita tonpedu sabazokani kwatejajwari paside pangu chipoma kandipa ichida kubika ngoma dzangu zvandinoimba zvabva pakati pemoyo wangu saka kwenda kumberi ndipo pane shungu dzangu ulani handikukanganwe mafans angu mese team ready now muri team rangu cause maendesa mberi ngoma dzangu but pese patasvika yava pang pang toka mchindirova nai ndindadi mauya makadhakwa zvenyu indadi musandonza bvudzi rangu ndindadiko ese musarova nemudzimba umu one love ka handiti makarora madhamu kati diribo semase ichi chingoma wangu chinonzi ndindadi chiri paalbum musati rabuda Sparta ndiwai are Mr. Ready tagging dikati baby ndelino ndinetsai but zvava sasa zvanisetsai take a good look tinomecha pachirungu iyi ndati ndiyo necha ive nainai ndati ndikakuluma ndazopotsa ini ndazviruma nainai kuzama kumbo kuluma but ndatopotsa ndazviruma ndikati baby andinatsogona kuluma andinatsogona kuluma no mina inai kulumile ndingafarauka ndipasini ndilumile ndakakata escan baby scan ndiripo Mr. Ready tikati konai unondizira kupiko your face is new to me girl unogara kupiko makanaka yunini Katarina standi yanika sunonzi Angelina ukara uri smart no hauna tina ndingafara my girl urikandipfuma bad makanaka yunini Katarina standi yanika sunonzi Angelina ukara uri smart no hauna tina ndingafara my girl urikandipfuma sel izi asina dauti kuti combination irekeni nemabauti taikuja vakadaro dai uri sauti for the sake of love yawapote crowd nai vakanaka nevawana raundi paunosmela chete vatogena graundi zviri pachena semaspika uri palaudi pakurora ndichauya nemabounzi nai taking kandisimbisa taking makanyanyisa taking nai ndida zvakadai ndikati baby haindine mari haindine mari haindine tagging nai tikati daindine mari mudiwa wangu taienda kuplaneti yedu tega tichigara tiri tu pasina wechi 3 pasina noti firingidza murudo haindine mari mudiwa wangu taienda kuplaneti yedu tega tichigara tiri tu pasina wechi 3 pasina noti firingidza murudo so enda kumazi kana kuchopeta rudo ndichikupa pasina kumbolimita mamuvu erudo tiri maekita tichiwirirana semurwere natokota this was agona igudu tichiita zvedu setuwana tuduku nyaya dzerudo tichinyora mumabhuku ndichigara newe changu chisaigudu semisei urukandiudza unondida mudiva ndinofara usandisiya ndiri ndege rumoyo ndingarwara urumoyo mangu ndiwe wani chete vakagara andiwe wani hakuna mumwe usawara urukanosipo ndati timu yakashota ese pandorara redi nau ndokurota ndoda kuwa newe kusvika pandinofa ndarwadziwa pavaenda kwagodoka sol newe tinoficha ive ndati tinomecha daiva imba imanzitamboficha kunyangwe uri kure touya ndingoneta tokuda zemashuva ina ndisi kukufeka handiti mandikumbirere mukati mune coin tebond ndikati saga renyu chari isa pakadoma kuritakura kudzara kwandaita ndinoziva kuti rine chidhoma nai ndirani saga iro DJ Mambo ndirenyu saga iro nai Edge Sparta zvakatangira kupi? I don't say from a long time mine mad kid. But ndakaona kuti aiwa sizoinenika ndakuita kamusharuka kudai nekudai tikadisguise malegs atakazorukwa kati aiwa atingarambe tiri kidness kati aiwa right now mana Edge Sparta from long time back Tamil is inspiration, you know say that's why paneka Sparta ikaka, you know say the family out of Zimbabwe, you know say yeah man mafans Tamil Sparta yeah big time. So mangoma wakatanga rini? Ndakatanga kuchama works 2013 kutanga kurekoda ma works but through back 2008 tatungo adira bana nchiri youth
pa level ringu racho kuti confidence isaza anatsosvika yeah man ku level rifasho kafasho anotse ndakadzidza pamtanda sakubva ndoba ndakaitira primary form 1 to form 4 pasakubva 1 unose kudai ndaita kakosi kangu kandakashandisa art ndo kandiunza panapa nhasi nai Edge Sparta in the building. Yeah man, hanzi maziputi takamirira nyama kuzi mari yacho haisi kukwana rinose iri ngoma iri mukoma wangu ndiani akarekodha ngoma maziputi ndi Daddy Franco out amarondera but right now vari mumamutare vanezva vari kumboita nekuita but titori nawo kutaura kuno vatoripo. Yeah man, big up to Daddy Franco. Yes sir. All right, so my fans ngoma Edge Sparta mkoma Brenda na mkoma Pabrai makamburwa namo zvekutunetonge munhu avo manya bani zvokuisa maziputi Pabrai Daddy Franco Green with music Pattern boy Armies are ready talking Green with me representing Potolbo Pakaipo kunze Paketo parkupisa boys ram azivunzwe Kunyangwe dzenengorocha yuzo azitonze Chida bunzwa zizere uya utifunze For the meantime isai maziputi Pabrai Namoja ngiruwa nezochaya kuti why 99 Zinunda kungoti pai Dachaya kuti zviri pai muromo wakavoma uri transai Maziputi Pabrai Namoja ngiruwa nezochaya kuti why 99 Zinunda kungoti pai Dachaya kuti zviri pai muromo wakavoma uri transai Ziru wangofia ninda zina kuka boys ramwarnan Paketo parupisa sima futa rimpa nisazoti Redina ukatsi wako manyabani Listen, Suksanja pati mariato Hasikukwana, this different the same Today na mangwana pati Chakangufana na abana chakasiana Daddy Franco But for the meantime, isai Maziputi Pabrai Namoja ngiruwa nezochaya kuti why 99 Zinunda kungoti pai Dachaya kuti zviri pai muromo wakavoma uri transai Maziputi Pabrai Namoja ngiruwa nezochaya kuti why 99 Zinunda kungoti pai Dachaya kuti zviri pai muromo wakavoma uri transai Zvanipedza zvandinetsa boys there Pamwe pacho ndakuita senge ndine noise wamwe vabva vati ready now don't for the rest zvanetsa tomboita goch pamwe kuti popo goch namaiona ndingaita poch ati flako ndipoka ndivovheneka maziputi Pabrai namoja ngiruwa nezochaya kuti why 99 zvinonda kungoti pai dachaya kuti zviri pai muromo wakavoma uri transai maziputi Pabrai namoja ngiruwa nezochaya kuti why 99 zvinonda kungoti pai dachaya kuti zviri pai muromo wakavoma uri transai ziru wangofia ninga zina kutoboisra ngwarnan paketo parukisa simafuta rimpa nisazoti redina ukatsi wako manyabani Listen, Suksanja pati mariato hasikukwana This different the same Today na mangwana pati Chakangufana na abana chakasiana Daddy Franco But the meantime Maziputi Pabrai. Yes dada, wainzo Maziputi Pabrai by Edge Sparta. So Sparta, tell me currently the music journey, how has it been so far? Kupapa wakatanga up until now, the experiences zvinhu experience mangoma kusvika izvezvi, how has it been so far? Like music is hard mukoma wangu kuti uzosvika pakuti vanhu vazokupera ntation vakuteerera kuti aiwa mukoma nodaburisa chimwe chingoma mukoma nodadai pakashata panofiwa masacrifice atakapinda akawanda nekuti pamwe unenge uchida kuti zviite ball level ready risvike but inini ndongotenda chacha ndine mukwasha wangu anose boss pain wise ndo vanosimbisa maworks even pandakaenda pastar FM ndo munhu aisponsor zvese everything chese chandendaita ndingangosimbisa saka respect to Mr Pain wise vakaita kuti zvinhu zviite kakureruka rinose mwari vakazosimbisa vakazadzisa but respect Mr Pain wise and family. Yes sir. Man. So as of now what are the local artists emamutare wakaita collabs now? Like pa MCT ndina collab na I Preacher one baga yuti if long term brethren ndo ndakaenda naye pastor FM kubva tichirova mangoma struggle every struggle tanga titese kwa kwaita Case Fire outa Divera Ghetto family Ghetto Flame unose trade wao takagadzira collaborate unonzi turipinda na tactics takaripinda zvamashuwa na Preacher level to this ndongoma racho ratakapinda but still give thanks mafans ari kureacta kuti ayo
ise bo tikati bo here zvikanzaiwa bo tikati mutori ati bolato yakasecolors here zvikanzaiwa bolato. Edge Sparta in the building, goons and gangs. Takachila Namagenga. yeah. Choose about goons and gangs. I don't say goons and gangs zvatinoita pastreet nemagangsta edu mafia redu remastreets anditi tinenge takachila namagenga takaiza zvedu mambo isu takachena smart ndo racho ratomentena ona hembe dzedu semukaka dzakachena patosvika musoro unotema pawatema zvabva zvavaratidza kurema haiziwo vhiyo nyarara zvako usachema sapap kaningori kiko kunge pena zvemambo. Yes, father, guns and gangs. Takachila. Edge Sparta 99. Tagging. Sparta and the boy, Mr. Red now talking. The J Driller, Pespo, make them not say swat song, Rascombo, DJ Annex. Ukationa takachila na magenga takaiza zvedu imi ndati takachena smart ndo racho ratomentena una hembe dzedu semukaka dzakachena patosvika musoro unotema pavatema zvabva zvavaratidza kurema haiziwo vhiyo nyarara zvako usachema sapapkaningori keiko kunge pena preacher tabva tapinda machena we got the keys hapana anongena toresera varati marema funza baseball pamkwena so me tell them gungs and gangs tenge takachila zedu gungs and gangs tiripo paketo pedu gungs and gang ayesaya we run rad gungs and gang me tell them we real bad gungs and gangs tenge takachila zedu gungs and gangs tiripo paketo pedu gungs and gang ayesaya we run yard gungs and gang me tell them we real bad tamba nebasa hatishira tizinyana muchikasa tinochimanya tovasiya vatitasa tarisa one takatsikirira tazabat yo sky is the limit tilatina rimiti kurova ngoma kusiya vaita vomiti ingoma intandiri rinenge yometifidiso bigunge mitelyo gungangeng isusu zvedu tirite gungangeng towada wari 110 gungangeng hondo inopera maxen ari Mr. Rodina wapana problem gungangeng gungs and gangs tenge takachila zedu gungs and gangs tiripo paketo pedu gungs and gang ayesaya we run rad gungs and gang me tell them we real bad gungs and gangs tenge takachila zedu gungs and gangs tiripo paketo pedu gungs and gang ayesaya we run yard gungs and gang me tell them we real bad takachila na magenga takaiza zvedu imi ndati takachena smart ndo racho ratomentena una hembe dzedu semukaka dzakachena patosvika musoro unotema pavatema zvabva zvavaratidza kurema haiziwo vhiyo nyarara zvako usachema sapapkaningori keiko kunge pena preacher tabva tapinda machena we got the keys. Yes, dada. Yes, father. Wazifila wenga. Inzwa kutapira guns and gangs. Edge Sparta. Yeah, man. Sparta, tell me something. Mtivera right about now. Aneti. Yeah, man. How's the response from the fans? Never know Mtivera. Or local people. Unono say jaja wanoblesa. Unono say zvakangoipa kuti watanga kuimba iwo. Hapana kana munhu aruzviziya. Ubva wazivisa kuti aiwa boys. Ndozvandakuita. Yes sir. But ndongotenda kuti aiwa mawindi ese pa nyama uru wakasimbisa level rangu because hapana every kombi yanga singarire mangoma kubva kwenda kana kusta FM makoma nayo ngosimbisa akatoterera umweni wakatosungwa that day wakaungana wari kungoziva ngikuitwa nemaboys wakachila zvawo vanenge vachiita imwe man. Enough respect to everyone, every ghetto youth out there anomirira kunzwa mugeto yutu wake achiridzwa paredio. Man, big up. Man, kutora phone kana radio yako woichuna in woteerera unzwa umwe wako ari paredio. Big on yourself. Edge Sparta. Yeah, man, brother. Tell me more about the album. Yeah, say album rangu rine 12 tracks. Zimwe dzacho ndichangozifumura. Yeah. Zimwe ndichakanyarara ndakungogwejenera sekuti memeka wari kutoona this video ka. Ndimo vanhu vachisaka hatingatadzi kumboita kauri kekuti totora because zvangogara zvagara. Anosay album iri rine mamessage. Anosay mageto youth mukazoti aiwa attacking then kudai but aiwa still tiripo tikuimbira kawana mama nana dad wedu one love mudzimba. Anosay musabate mushonga guys. Anosay keep it real. Ishe ndo wakakupa zvese kuti unge uri panyika. Anosay mirira time yako. Usamhanya kana kudembudzira.
shortcut yagara inonetsa unosangana nemaganazi ukanzidzokera wabva nawo. Unonose iri album iri pane ndena akabata midzi ano urubata kamishonga kusoti covid zvayauya motoona kuti ndowe kuti tibate aiwa zvinoika kuzodzoka kuti mukana munonga uzongopera mate saka tati boys paalbum iri pane ndena akabata midzi saga nderani dai ndine mari ishetumira ingirozi mudiwa wangu kwapaita ndindadi idzi dzacho idzi muchazodziona dziri kubuda asi. So yeah man, mafanzi kana album rabuda norubata kupi? Anonasei pamasaisai right now zviri bo vanongosecha kuti Edge Sparta maworks anobuda paYouTube like necontract yandakabvosaina neimwe inonzi MCM rumaketa maworks emayouth saka unongonyora kuti Co7 Entertainment musubscribe channel Edge Sparta, like, comment, download. Musakangana kuzopawo wamweni wasina mari dzekudownloada. Yeah man, mozosenderana futhi nebluetooth. Senderana nebluetooth kuti zvikasike zvafamba zviruitika man. Edge Sparta, it's been nice having you in the studio. The Drive at 6. Man. With me DJ Mambo the King. Right. Number zangu zinoti 778 60 90 68. Again 778 60 90 68. Facebook is Edge Sparta. Page yangu is Mr. Ready Now to the World. Don't forget to like this. This is very